Madhokotere mabuja akanaka tauya nadzo dzanyasi nhau zuva rochigumi noshanu mwedzi uno wayegunyana ipapa wakomana yei nyasi uno kwaburika ka wamunangaro wangu wari kuita ka kupemberera kwawo kuti ndatsvitsa makore masere ano matatu 83 pachirungu wakabva waenda zvavo kuzvishawani kwawanga wari kuenda koparura ikweyo kupemberera kwawo wachibva wati pokare kwai munhu mutapadhei unongono mandiwe pakaoma waenda pokare wakaparura dzimba dzavanga vari kuti kwai dzimba dzinofanira kugara vanhu wakati wande kuzvishawani tikati aiwa zvisvinu regai tione kuti zvinopera sei asi ipapa vanhu vatovhunduka ka nokutoti wikini raamukirira mhanduwe kutoti inini nyasi hwendo huno ndikuita zvakasiyana nezvanomakore ese kwaindi kutanda ndapa mamotika dzinotakura varwere dzinosvika 10 ibodzi pachipatara chikuru chodunhu pokare ndobva ndaisa motika dzeland cruiser kwaiti kuwapa vanhu ivo pachezvavo mhanduwe hwidzo batoba vanhu vozanupf vari machairman vomatunhuwo ese enyika vari 10 vai mubodzi tikubva tamisira 100 rochuru chomadhora okuamerica $100,000 pachirungu varume kwai vari kubva vaipiwa iri musvo yacho chaiyo unobva waona naye wekuti pakaita kunyangariwa kuno ipapa vanhu vadokera kuzobvunzana kaa kuti ko iye wikinere yuyu ambori nechigaro chipi nokuti kaanga atotekairana munangarwa muchikopokopo chehurumende mhandiwe chikopokopo chiri kubhadha vanhu mari nehurumende icho chikopokopo chomukuru wenyika ndomaanga arimo unobva wasaya kuti mukuru uyu ari kunyatsaitaisa sei rekai tione penhu zvichareketeka heno nokutoti taakutofunga kaa kutoti penhu amubasa wehurumende kana kuti ano rimwe basa raanaro kuhurumende ratiri beunyepiwa heno asi ndozvaakiitika akutotekaira mukatoona ipapa aireketa paya kuti ndakaita kuti dzvi aiwa ndo dzvi chaiyo paribe dzvi inopfuura iyoyo rekai tigoramba zvedu takaringama kuti zvinoenda nokupi chaikomo umwe wozanupf kudunhu rekwedu runoku mashonarendi wemabuda zuva tinashe muzama kwai mhandiwe akapambiwa akaenda kokubiwa kuzvindikitiwa nokuzvambaradziwa mhandiwe zvokutoti ipapa akugara mucheya yoanokaremara orerere kwai mhosva yachenjo kuramba 2030 kunzi iwewe uda kurambidza 2030 uri ani iwewe tikatikuratidze kuti hausi chinhu unobva waona kuti yowe zvozvinodare pamuti munyoro kwauyu ko isusu kwamainini zvinozoita sei unobva watoona naye kuti tambai makachenjera mhanduwe nokutoti munovhiringidziwa apa Nelson Chamisa agoburika achichema wakomana kuti zviri kuitiwa vanhu mumaruwa mumu zvisvinuba kwai vanhu vari kuenda kunzi tipei chibahwe kana chii zvokuti tiende kopa dzimwe nyika apa zviri kutoita kutoriwa bhaiginya mhandiwe anenge aramba obva watomakiriwa kuti waramba apa iwo vanhu vokuribe nyika iri kuda kupuwa zvinhu zvakadando hurumende kana ichiita zvokupa vanhu inondoita kuzvitsvakira yega hwii kumanikidza vanhu pakaita kunyangariwa vanhu vokwedu waribe kana tsitsi mhanduwe unoita kusaya kuti kohokonai muchiita kudando wabi yenyu bva waita kuvhiringidza kutoti anga akohwawo zvimwe zvishoma obva atonzi ari kutorehwa futi pokare paribe chizvino apa rekai tizvione kuti zvinosvika kupi zvinoperera kupi uyu gurukota rezvofundo azodokerera mhanduwe atonhora manji nokutanga kuramba achindobvunziwa nevanhu kuti iwewe wagoreketa kuti kwai makavaka zvikoro zvinosvika 600 munyika zviripi tinyepe kuti zvikorozvo zviripi zvamakavaka nokuti chikoro chibodzi chamagowaka kaa ndicho choPhoenix ichochi pakaoma rekai tione kuti wanosvikepi izvo zvaakuwanetsa kunyepa kaa nokutoti social media aiwa inobva yaita kutanika zvese zvinotanikiwa kuti pariwe chakadando chamaita
Nyaya imwe yaramba kunyararika wendo huno inyaya yewaChina wagonzi wabhadhare mari yemadhora 150 basi pakubatiwa nomhosva wagoita yokufuta zvinodhaka zvokokeni. Wakomana muitiro wakadando wokwedu wari kubatiwa nombanje dzakajairika dzidzi. Wari kubva wakwechemedziwa makore 2-3 zvichienda zvakadando. WaChina wakanonzi aiwa bhadharai 100 remadhora. Wakomana kana iwo muitiro wacho ipapa chinotorwadza kutoti waChina wari kuramba warimo munyika medu wari kuburitsiwa kunzi ndaana muparamhosva nokutoti kaya tinofanira tichibva tawarambidza kuti kana mapita mhosva dzenyu bvai maburika muchienda henyu kunyika dzenyu. Kuno ipapa heno ticharamba takaringa zvedu tichazobvunza iwo wanoita zvokuburitsa vanhu munyika tichiona kuti waChina wachiripo cherei kana kuti kwai pagutu pamupandawana pamasitoropo mhanduwe paita kuputika kwaitika koyo zvigubhu zvogasi mhanduwe mai panga pari chisvinu. Rekai tione ipapa kuti zvichapera sei, asi tiri kuramba tichindoishuwira kuti akuwadziwa iyo apore achimbidze aita kurapiwa nokuti paakaita kunyangariwa zimoto raita kuputika mhanduwe kundoti bvubvu zvinogara nyepiwa vanhu zviya kuti gorekai kutamba nomwoto nogasi riri. Heno zvaitika ipapo ticharamba takaringa kuti wakuru wenyika wanoringa nozvoyo nzvimbo dzinotengeserwa gasidzo wachati kudini. Kuno vamwe wanozviti mufundisi wokuchechi United Reformed Church wanonzi Naison Howe kuBritain kuku wabatiwa nomhosva mhandiwe yokuba nokunyepa zvomari inoita mapondo zviuru 23. Kwaiwa tsano wawa wagonyepa kuti ndagosenzesa chino ndagosenzesa chino ndagotora chino ndagodii. Kuno kunana Britain kawo machechi ese anotonzi ngaaringiwe mabhuku yawo kuti vari kutekaidza mari sei. Wendo huno pakanyangariwa. Kuno rekai tione kuti zvinopera sei, asi paribe chizvino apa pari kuitiwa zvakaita kunyangariwa. Wanga wajaira kwedu uno kuAfrica kunondonzi aiwa zvamandoitazvo ndizvo uko wanoferefeta wachibenhuka wachitarisa wachiringa zvese kupenengura chaiko kuti zviri kutekaira sei. Rekai tirambe takaringa hedu. Tikaringa dzomutambo tiri kufara. Mumwe anomhanya akarepa Isaac Mpofu aiwa aita tusvinu. Nyasi uno aita mumhanyo aita mamhanyiro masvinu kuita kudzingirira mhepo chaiko. Andojiwa nevanhu vapfumbamwe basi mberi kwache akaita wechigumi kuWorld Athletics Championships ari kuitiwa kuTokyo Japan. Kuti makorokoto atsano makorokoto mhofu muri kukona. Ipapa pokare tikaringa dzobhora bhora rakatambiwa kupera kwesondo kuno. Tero 1 yakajiwa noEmos nokabodzi. Chicken Inn ikajawo Kwekwe notuviri 0. Manika Diamonds ikaja Greenfuel notuviri kwakabodzi. Ipapo Simba bhora noScotland waribe kujanana koka wakapanana mari kabvira kare wari mutambo usati yatanda. Pakanyangara uko Herentals yabenzawo ZANU-PF noKepekepe yafarajerawo ZANU-PF wese wandoita 0-0. Wosaya kuti kohoko naye wakomana dai wagona kugoedzana wajanana wese wajiwa. Kuno rekai tindosiya zvakadaro. Apa ZPC Kariba yakagwinya yakatadza kugwinya wakomana wangezino wakarohwa notuviri 0. Mai FC Platinum ikaita kukwapaidza Highlanders Hailanga-Boso nokabodzi 0. Yadha yamagaya ikajiwawo newakomana vanocherawo bhikita noZuro Triangle noDynamos wagoita zvavo 0-0. Osaya kuti kohoko naye wakomana zviri kuramba zvindodari. Rekai tirambe takaringa ipapo. Tikaringa wafana webhora womaWarriors wari pasi pemakore 11 waye zviri kurema mhandiwe mutambo webhora iti unoita kusaya kuti kohoko naye wakomana kohoko wabva wajiwa ipapa kujiwa hawo noComoros notuviri 3.
wakomana Komorosi panyika dzese. Unobva waita kuona naye kuti taapa mahwani chaiwo manje. Tiri kufara nyasi kukiriketi. Haiwa kukiriketi waita tusvinu wahwinawo mandiwe noNamibia wahwina waija nomumhanyo inoita 33. Tikati makona maita tusvinu dai zvatoramba zvakadando idina yawe nokutoti zvaakunyadzisa zvokuramba tichijiwazvo. Toringadze rikiitika pasi rese. Izvezvi muSouth Africa wakomana waRamaphosa wanenge waakutokambenera kaDA kuti igotonge zvayo pakupinda kosarudzo dziri kuuya gore rinouya. Waakutoreketa kuti wakomana makanzura edu tiribe chatinokona nokutoti tiri kuzvitadza isu tiri kuzvitadza. Kwaigoendai mooringe kuti DA makanzura anoita sei kuti zvinhu zvavo zvitekaire. Orererere paribe chisvino rekai tirambe takaringa zvedu. Mambo wemaZulu Misu Zulu agorohwa manja novazhinji kuti aita tusvinu. Mutambo wangu wainawo waanofanira kutora kamhandara kokuti aite mudzimai akaramba akati aiwa imi muriwo zera rewana wangu imimi ndichakutoraiba imimi ndichatotsvaka hangu umwe. Ndikuda kutsvaka asi ndichatsvaka umwe imimi maita wapwere wakanyanyisa. Tikati zvinenge zvezvino ndokuchinja kunofanira kuita zvinhu. Rekai tione kuti zvinosvika papi zvakadando. Kutembisa kwai umwe anogowa mari achiisa chimbadzo anozikanwa nokuti mashonisa ikweyo kuSouth Africa ko asungiwa mhandiwe anga ainozvitupa zviwanhu zvinopfuura 400. Wakomana mabhengi makadhi okubhengi owanhu anosvika 400 nomari musvo wayo zviuru 50 noribodzi. Anga ari panyaya uyu. Rekai tione kuti anoipona chere anoipona achiti kudii nokuti pakanyangariwa nokuti mabhuku yacho kare ainyorera maridzo nokuti mbane anochikwereti mbane abenhutsa dzese zvatoriwa zvese. Idi wakona wakuona ipapo. Rekai tirambe takazviringa hedu nokuti pakanyangara chaiko. KuZambia hakainde ichirema hurumende yacho yaenda mbiri. Kuno vanhu vairi watokwechemedziwa mhandiwe kuisiwa mujere kureketa kuno nokuti wagonzi wangu ari kuda kuseenzesa uroyi chaiwo uroyi hwokutoroya kuti kwai waroye hakainde ichirema. Yowe pakaita kunyangariwa kana pakadando mhandiwe. Hapo tinenge tichiona kuti zvinopera sei. Vanhu vangu varibe kuzvifungira kuti zvingaitike zvakadando. Ipapapo kare kwai kuZambia kopo kare wakuru weZambia wakuru wehurumende wekuZambia wanoita zvokutsvaka mari yehurumende waenda koita kutsvaka kuti chii chiri kuitika paKasempa Mining. Wakabva watora mari inoita makwacha mamirioni 3 anozviuru 400 3.7 million kwacha. Yowe pakaita kunyangariwa hapo kunyangaritsa kuzvinhu chaiko. Rekai tirambe tichiringa hedu kuti wanoipedza sei. Marawi iri kuenda kovhota mangwana pakanyangariwa. Wachakwera heno kana wakahwina nokutoti wakomana izvezvi vanhu varitofunga kuti peturu toiboyepi peturu iri kunetsa. Fungai nomainetsera yaimboita kuZimbabwe ayaye ndozvaakiita izvezvi kuMarawi. Paribe chisvino idina yawe. Tinenge tichiringa hedu kuti zvikuenda nokupi tichikunyepai. Apawo ipapa mutambo wanhu vari kuita kufara anonzi Mondo Duplantis. Aiwa Duplantis yuyu achiita kuvhiringidza mhandiwe kumhanya kujamba mhandiwe nochimuti vanosvetika nochimuti. Kudauka kwache mhandiwe kwaita kudauka kwemamita 3 nomasentimita 3. Ari kuramba achipwanya mhandiwe world record yache mhandiwe yaayo 14 yaazviisira. Ari kundoita achimbichana. Idi ari kuzvikonawo kuseza hwache aiwa hwaenda mbiri pasi rese chaiko. Rekai tigoona kuti zvinopera nopapi. Tikumuti makorokoto. Tiri ipapo aiwa kwanyasi. Rekai tidipfame mhandiwe ndini wenyu mhandiwe wonawo.